padikane tokwasai manerana yatadzoka futi svondo rinei. Saka tiri kusheya nenyaya yekurumbidza Mwari. Tichiti izvo, in fact, ndakanotisa kuti ndakadzidzawo tizvo. I know there's a bigger portion yechikristu changu chandaiona sekuti nguva yekurumbidza Mwari inguva yatinoungana kuchechi musi weSunday, tichitamba pamwe chete, tichiombera, tichitaura nendimi, tichimurumbidza Mwari. Saka kwandiri ndo yava nguva yekurumbidza Mwari iyoyo. But as you read the Bible, you find kuti kurumbidza Mwari kunofanira kuitika every day muupenyu hwedu. John 4:24 yakanyorwa kunzizvo. Nechirungu inoti God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and in truth. Neshona inoti Mwari mweya, avo vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Saka hama dzangu, takafanira kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi, which means it's an everyday thing. It doesn't mean kuti tinomira mabasa edu kana kuti tinorega kurarama upenyu tongofokasa pakurumbidza chete, but mabasa edu anofanira kurumbidza Mwari. Vanhu vasingazive Mwari vanofanira kuda kunzwa nzara yekuda kuuya kuna Mwari nekuda kwemabasa edu. Pane imwe vhesi iri kuna Vakorose 3:23 inotaura kuti zvoneshona kuti zvese zvamunoita muzviite nemwoyo wose sokuna She, musingaitire vanhu. In other words, musingaitire kuonekwa. Nechirungu inoti hanzi, and whatever you do, do it with your whole heart, as unto the Lord, and not to people. Kangani katakanzwa vanhu muchechi kuti maini kana vakunamata, zvakaoma. Mukadzi anonamata iye, anotaura nendimi, anoimba kana kuti ninga anozoparidza, ninga anozodai. But ukazonzwa kana kuti ukazita pamwe muneighbor wake kana kuti ukazogara naye unoshokwa kuti ndo munhu mumwe chete uyo wakanzwa mbiri kuti vanoimba, vanonamata zvokunamata zve. Saka ndo panopinda title yanhasi kuti rumbidzo yaMwari iri mazuva ese. Upenyu hwedu hunofanira kurumbidza Mwari. Ndofanira kurumbidza Mwari mazuva ese upenyu hwangu. Kana ndichishanda ndoshanda sendinoshandira Mwari. Kuti bhosi vangu havafaniri kushupika kana vafamba kuti manje zvinhu zvinosara zvasei pandichadzoka. Ndichaona ndabirwa, ndichaona ndazonzai, ndichaona zvazodai. Kungova munhu akavimbika pasina akakutarisa. Iyo fact yengoti Mwari ndo vari kukuona. Because vhese yandaverenga kuti hanzi shanda seunoshandira Mwari. Nekuti tese tinoziva kuti Mwari vanoona kuti mwoyo yedu yakanjenjemera pamberi paMwari vadikani. Like hapana chakavanzika kuna Mwari. Mwoyo yedu yakatoyanikwa pamberi paMwari. Saka hapana chinhu chacho unoti hanzi ndiani aripo zviya nditongodongoro ndiani aripo. Mwari ndo varipo. Saka hauzi wega, pese patiri Mwari varipo. Saka ngatishande mabasa edu tichiziva kuti tiri kuonekwa naMwari, tiri kuitira Mwari, tiri kurumbidza Mwari. Uye Mwari vanokudzwa naizvozvo. Vanhu vanorumbidza Mwari nekuda kwekuti tinoita bata zvakanaka. Rumbidzo iyoyo yekurumbidza Mwari neupenyu hwedu mazuva ese, hakuna rumbidzo inopfuura iyoyo vadikani. Yakapfuura zvekuombererwa, zvekupururudzirwa nevanhu vasingaoni zvaunoita pakawanda. Asi zvasiyana nemunhu anorumbidza Mwari kunyange pakawanda. Anoita mabasa ekuziva kuti zvandiri kuita izvi, Mwari vari kundiona, Mwari ndo vachandirehodha. Hatiitire zvinhu kurihodhwa nevanhu. Even sometimes you find kuti mabhosi edu chaivo chaivo havanyatsoti rehodha was zvakatikwanira isu zvatinofanira kunge tichiwana. But Mwari nekuti unenge uchiita nemwoyo wese, une rumbidzo. Maactions ako ndeerumbidzo, maitiro ako ndeerumbidzo.
You know, it's very common kuti ndakanzwa vanhu vakawanda kuti vanochema nenyaya dzekupa muchechi kuti uchechi akati handakabva ako vanokutaura zvekupa chete, vanokutaura zvekudii, vanokutaura zvekukomplaina. Vadikani munoziva kuti kupa is part of worship, irumbidzo kuna Mwari, kuti uri kudzorera zvavakakupa ende havana kumbera vakuti ndipe zvese. It's part of worship. Even kana ukaverenga muOld Testament vaipira sei mhuka zvipfuwo zvavo, pfuma yavo. Isusu mazuva ano tinofanira kupira Mwari nemari dzedu zvatinazvo zvacho. Saka upenyu hwedu irumbidzo from A to Z, from Monday to Sunday. Upenyu hwedu hunofanira kunge huri rumbidzo vadikani. Haikona kuva munhu ane mubvunzo kuti Monday to Saturday Mwari vanenge vakangoshamisika kuti amai ava marumbidziro avanoita musi wesande, machemero avanoita musi wesande, ndimi dzinorira musi wesande. Asi kana kubva Monday kusvika Saturday chii chashanduka kuti Mwari vanoshamisika nengiro dziri kudenga dzinenge dzichishamisika nesu vadikani? Saka ngatirumbidzei Mwari neupenyu hwedu mazuva ese eupenyu hwedu. Upenyu hwedu ngahuve upenyu hunorumbidza Mwari. Pamuromo pedu apa ngapataurwe Mwari, kuti vaunoshanda navo usina kumbombera wavaparidzira nemuromo vanongoti there is something different naamai ava kana kuti baba ava. Vamanotokuaprocha kuti nhaimbondiudza isai makasiyana nevamwe, hamutuke, hamudai, hamupinde zvimagurupu zvekunyeya zviya zvakawanda wanda zvavanenge vachiona kuti this is a different man or a different woman. Ngative saizvozvo vadikani, ngatishingairire kuva saizvozvo, kurumbidza Mwari neupenyu hwedu. Amen. Ndangotenda Mwari nenguva inoyi. Inyaya yakanaka, nyaya yekurumbidza Mwari. Tikaverenga shoko raMwari rinoti izvoni kuna mapisarema rinoti izvoni, hanzi wakaitira mwana wamai vako zvakaipa ndiramba ndakanyarara, ukamuitira makuhwa ukaita sei. Zvachitaurwa naDoreen izvozvo kuti rumbidzo iri pese pese. Tisangofunga kuti kupfugama totanga kungoti makanaka Jehovha makadii, but muitiro wedu zvishuwa ndokutorumbidza ikoko, kuda mwana wamai vako, kumunzwirawo tsitsi, kumubatsira kana aida kubatsirwa, kubatsira maneighbors ako. Unoziva kuti kune mumwe munhu anotongotendeuka nekuda kungoita zvakanaka izvozvo, zvongoona kuti vamwe vanhu havana chikafu otovapa, zvongodidi. Zvimwe pane mumwe mushumiri aitotaura kuti hanzi inini ndakapa vamwe mbuya vaitonetswa muteksi, ndipei mari, iye ndibva angovhomera mari ndibva atovapa, ndibva vatoitirwa zvakanaka. Saka unenge watokunda uye aita 24 hours achingonamata ikoko kurumbidza futi ikoko. Saka toda kuti Mwari vangu tigonera, tigonezve patinofamba. Ukaverenga shoko raMwari futi rinototi izvoni, Mwari vanoziva patinosimuka nepatinogara nepatinovata nepatinoda kutaura, zvese vanozviziva. Saka iwewo kana uchifungoti ndongonorumbidza kuchechi, kuno kumaraini kuno kundeta yangu yese hazvibudi. Saka kungoita zvakanaka nguva dzese zvakangonaka, pasina vamwe unongoita zvakanaka, vamwe varipo unongoita zvakanaka, nokuti kuna anotiona ari paseri pezuva, anoona mafungiro atinoita, anoona mwoyo yedu. Ukatarisa kuna Jeremiah inototi izvoni, vanotonzvera mwoyo, vanotoziva vanoziva zvese. Saka tikangoita zvakanaka tiziva kuti kune ari kutiona zvakangonaka, ngodowo vamwe zvakangonaka, tonorumbidza futi kuchechi zvakangonaka, zvese zvakangotinakira, tichipa Mwari vedu rumbidzo. Zita raJesu, amen. Pane nyaya ipapapo. Mwari vatibatsire tese tinongori panguva yekudzidza zvinhu zvoumwari nekukura mavari, kunyanya parudo apo pataurwa naChipo. Pane nyaya huru ipapapo, nekuti I remember inini mazuva pandakatendeuka, infact ndakatombofamba kwezvimakore nekusaziva kuya kuti ndaitonatso kuti ndiri bheta nekuti ndakuziva Mwari, ndichitonzwira tsitsi vasingazive Mwari vaya.
even hama dzangu dzisingazive Mwari ndichitoona sekuti shemu vachaenda kugehena, but ndisingazivi kuti Mwari vanotimutsa mumhuri dzedu kuti isusu tive vamiriri kunyengetera hama dzedu, kunyengetera vanodikanwa vedu, kuvaratidza rudo, kuti hapafaniri kuva nemukava kuti nekuti ndakunamata ndatoo special wozvitsaura kune vamwe uchitadza kuda vamwe. Haingambonzi pati yerumbidzo yekurumbidza Mwari. Hazvirumbidze Mwari izvozvo, hazvikudzise zita raMwari. Kuti mabasa edu zvandamboreva kuti ngaakudzise zita raMwari, even kune hama dzedu chaidzo ngadzingonzwa kuti sodawo kunamata Mwari anonamatwa naningi, vachiona maitiro anoita Mwari nekuregera kwaunoita vamwe, nekubata kwaunoita mabatiro aunoita muumwari mukunamata muchikristu chako. Saka Doreen hatina zvakawanda, but ndo zvatichida kungoti tisheye kuti kunamata hakuzi kwekusvondo chete vadikani, hakuzi kwekuseo group chete maungana, hakuzi kwekuti nhasi vanondiona Mwari vanokuona uri pakawanda, sezvandareva zvezvo uri pasecret. Even kana ukarumbidza Mwari nekazevezeve, Mwari vanokuona because vanoverenga mwoyo, vanoona zviri pamwoyo. Saka muve nenguva yakanaka. I hope pane chamabatawo mukabatsirikana. Asi Chipo vachavhara vachinyengetera, vachiisa munyengetero, vachinyengetera anyone anganite prayer. Tinongokutendai baba vedu vakatendeka manherano. Tokudzokazve pamberi pechigaro chenyasha dzenyu, tichikunamatai, tichikupai mbiri mutsvene muridzi weupenyu, iyemi makatiwanirawo nyasha pachikomo cheKalvari. Jehovha, takanga tisingakuzivei muri kure kare isu, asi makatiswededza padhuze nemi kuti tive vadyi venhaka pamwe chete naKristu. Tinokutendai manherano mutsvene. Tinoziva kune vatonzwa shoko iro reMwari, baba vangu, kuti vakuziva pakurumbidza, vakuziva zvokuita, vakuziva chinonzi rumbidzo. Baba vangu, isiri yokuda kuonekwa nevanhu, asi pakawanda achirumbidza imi, pakawanda pakavhara dhoo, kana kuti ari ega achingokurumbidzai, achiita zvakanaka kuti vazhinji vagouya kumba kwenyu. Baba, ndinokunamatai nokuti makatendeka, ndinokunamatai nokuti munogona. Tiwanireiwo nyasha Mwari, tirambe tichingokura pakukuzivai, tirambe tichingokura pakukuitirai zvakanaka. Baba, ndinokutendai nokuti munogona. Vanzwa Mwari wamasimba ose vaitirewo nyasha Mwari. Kana vamwe vanga vasingazivi kuti rumbidzo chii, vakutozviziva. Tinokutendai nokuti munogona. Mazviita Mwari wamasimba ose, muzita nemuropa raJesu wedu anoshamisa. Amen. Amen. Tinoonana zvekare svondo rinouya vadikani. God bless you.